Vari pasandiriwei tiwadziri tise zvakanaka zvinende zvinazvo. Mwari wakanaka. gogina sigareti makumba angu. Yes man. Ite kuti baba ishema ndonyoka nakusambuya Wakanaka. ndauchiva mweya uchiva out ndisembuya ndina madzoita out Out. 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 mweya uchiva mbuya changu dzalireta nhuye nguwasei Imi. Zvakanakisa zve nehope dzinouya dzose. Yes. Moda kudini vana tenda muka muchinda kuchikora. Ndakakotsira zvangu. Ndinokasira kumuka. Evo. aukanakisa mubhedha wenyu Uwo mubhedha pasingagogoneri ndo panotode zvimbuya. Nokuti pakagogonera namuchiona kuti Mwari wakanaka. Tinomuramba Mwari wakanaka. Amira vanoramba Mwari. Ini ndinoda Mwari. Kubva rini narini notoda Mwari nokuti chanyorwa pano pasina kudenga chanyorwa. gogo makatama Ndakatotama ini. Ndava kuzeni. Ndakarara. chiri kuitika apa mbuya Ndakanaka. chiri kuitika apa Apa makozho. dometiresiedi mbuya saka ndiyama muti magozha anga arimo Amaiwe akazara. muchidima ndamutambira vanhu mubhedha wenyu Svikai tigamuchiwe totambira vaenzi. Ewe buya. Iwe ndombonisa ndimene zveni. Anyway. Mwari wakanaka. Tasvikavone kuno. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Ndio munhu wese zvokwana. Makadini kuvenyu ngirozi. Zedenga. Buya, makadini wewe. Mbuya muserendende. Vakati vari pakati pokufara. Zvokwadi. Vari pakati pokunyanya. Simba raMwari. Nesimba raMwari. mbuya chiuya Chiwa Mwari variko. ariko zvokwadi Kwandakaita makore awa. mbuya mbobata sematikaonolondo imboba feel the bed mubhedha mbuya wenyu nemedicines chibatei zvakanaka Buya vafa. asi vanogara kure munogara kuhipwa ndizii ndatanga tovaona hatovazivi saka mbuya zvikuita nezvekuti vanhu futi vari kuzhe kwenyika vaivae pane vakabatana vari group ngatiti for example vanhu vaviri vanhu vatatu vanhu vana vakabatana vakati toda kutengera mbuya mubhedha ndo zvakaiti saka vari kuzhe kwenyika ndo vakazobata bhutano kuti ndakati hatina transport vachekusengesa ava ndobva vabatiwa vaunga nehama yavo anditi hama yenyu iri mumo Sister wangu. saka asi matinogara kuhipo ndeve kunzimbe ava mbuya moziva kuti vaimbotema nzimbe Section 14. Pa 14. Indiri pa 12 pagaba paya. Pagaba. Pokumusha kuri kupi. Kwagutu. kogutu papi Vachitsa. ndiro kogutu Serious. mbuya uyaiti bate mubhedha iwe chayo Hana for the people. How far? Nani Mwari we? Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari wakanakisa. Tava kuvata. Eh. Lazima mnamverisa. Kumopinda kombhedha. Wafanira zvakanaka mubhedha uyu. Hauna kuoma kuti nki. Sandinoita munya for hire.
Wow, Gogi! Hey, Gogi! Hey, Gogi! Mubed. Hey, Mubeda, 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 Mubeda. Eh, Mungu wasi. Akona umero. Kubuda leo. Ikipita na Mubeda. Tubisa basi. Kiwe tola rugekete Shonda uchiva mpedo. Mweya weruchiva mbuya ngawite sei? Ngawite kwa Satani. Zimba na Jess. Ngai ndinomlo. Ndini mwa Satani winje. Sava pasandri we. Tiwadziri tise zvakanaka zvinende zvina. Oh. Mwari wakanaka. Mbuya mchiuza nchiti mbeda wanyu pasa ngati yes. Kona Jesu muri dombo. Narini Jesu muri dombo kusikirana. Rini icho Jesu muri dombo. Rini Jesu muri dombo kusikirana. Rini ndino munamata. Narini kushikirana aini ndinamutendai henda vanhu vanoda kutireshera havo vati pamubhedha mbuya simba muchina ichorema mbuya ichi mbuya uyei izvo chisisikana ambuya mwana ambobata makata kunonzi kuguma kunonzi kugumisa woko ai wow amisi zvitira mbuya chimonyoroka kudai totsimbirira chinorema hacho ndatoona chimwe uri kukoniwa mbuya tingangokoniwa tose izvi imene ndipozamavo asi ndingazava nditovata pauchida pao hanzi unodii tokuda zvichijanisa mbozamai chito chopana udiko tingochipuresa chopinda mbuya tichauraya yamitimbirira zvine simba yaimuchemuga gumbo racho ritonitambudzi chichipinda mubeda isitomboisa pakona mbavire saindobata kuno wazvibatawo neikoko achiri asi toda kurerekera kudai kampinda mbuya blese mubhedha uchipinda taurai mashoko amwari enyu ayaya Mwari wakanaka tinomurumbidza tinomuda tichimutenda pasi nedenga rose nyaya idzedzi ndirozi dzinotitumira dzichiuya dzichimhara dzichibva kudenga Jesu ndiyo shamwari yangu urikuita kuti musoro mbuya chero kwaangeswa musoro unoda kumusoro arona ndiyo shamwari yekufana nayo satiresa apambira musoro
Yeah. Mune maona space yakawanda lakasi. So David. Okay. Ndikati rotadza rarakambotengerwa mbuya bhozi rakatofita pakona. Chimboita imbuya munotesta. Want to testing? Mnamashina here iwawo. Mnamashina here. Mwari wakanaka. Mwari tinomutenda tinomurumbidza. Amen. Nokuda pasi rose. Nokudenga. Mwari wakati chandanyora pano pasino kudenga ndanyora. Amen. Ndakandisingazivi kuti Mwari muchandigamuchira. Amen. Kubva kutambura kwandaikaita. Ndichizwa 2002. Amen. Ndichingova ndichifamba navana. Hakuna kwensina kusvika kwanangere kwana dhokota ngere ndichita makore 3 ndichifamba navazukuru vangu. Ndichibva muno chinoshanda zvepana vamwe. Ndichigara navazukuru vangu chinoshanda. Ndakandisingazivi kuti Mwari uchazondioneni. Ngati kuvakire mari yacho ndebe. Ndava ramujendwe ndebe. Ndikati iya ndikazviwana. Amen. Regai ndingodurika. Regai ndikorona ndodurika. Kozoti ndobona iye Mwari watisvika kune ndirozi yake. Akandimirepa. Tamba nayo. Tamba nayo. Ndatotenda ndakagara imbuya muhwe kuti unodini. Asi ndinodziva takupe. Paisaiko. Pakadiapo. Paribo. Pachirungu. Jana muzvinzwe. Nangwa ispa dhafu hausi kuvhunika. Hauvunika zvishoma. Uye. Chamuzalire dhanhure. Nguwasei. Zvakanakisa sei nehope dzinouya dzose. Ekoki. Yes. Moda kudini vana tendamuka muchienda kuchikora. Ndakakotsira zvangu. Ndinokasira kumuka. Evo. Haukanakisa mubhedha wenyu. Uwo mubhedha pasingagogoneri ndo panotode zvimbuya. Nokuti pakagogonera namuchiona kuti Mwari wakanaka. Tinomuramba Mwari wakanaka. Amira vanoramba Mwari. Ini ndinoda Mwari. Kubva rini narini notoda Mwari nokuti chanyorwa pano pasino kudenga chanyorwa. Ndichitenda futi mativi manya ose nyika napasi rose Nemashamarians. Namashamarians. Nevagurupu rakutengera iri bhedha. Ndinoti nyika iso vari pasi novari mumvura. Neve ndisingazivi ndinoziva kunditumira kudai. Ndinozi yakadini. Ndinokufunga ikoko kumakunga ikoko nokudenga nepasi rose. Amen. Asi rafunga kuti chimbuya chiya. Amen. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Zvaita Mwari Jesu wakanaka. Chasara kusupureda. Hey, mubhedha wenyu wakanakisa mbuya. Wakanaka. Wenyu wakanakisa mbuya. Wakanaka. Ndauchiva. Mweya uchiva. Out. Ndisai mbuya. Ndina madzoita. Out. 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 Mweya uchiva. Kana ndichitenda ndichaponeswa naJesu. Ndichaponeswa. Kana ndichitenda ndichaponeswa naJesu. Haleluya, tinoponeswa naJesu. Vatishe wangu tinoponeswa naJesu. Mwari wakanaka. Tinoponeswa naJesu. Haleluya, tinoponeswa naJesu. Isu tichitenda tinoponeswa naJesu. Haleluya,
Itcho. It's the goggles. Yeni kuvala isike la. Muchagogolele neke. Wewe baba shokera. Nasi ndotosala ndichikumonitor world BP say. Mungai bata bibi. Ndosaka chiunza mbichana. Notice. Mokolapse. Gogina cigarette magumbangu. Yes man. Yes man. It's bye-bye, Shema. Bye-bye. Supporting me. Thank you for supporting me. Yeah.